Makadi zvenyu vadiwa vatariri, ndinonzi Christina Marutana, ndabva kuNhimbe FM. Nhasi tiri pano paMakoni district, tiri paChipembere. Tauya kusangana nemadzimambo edu naMambo Makoni kuti timbonzwisa uye tiite hurukuro yenhau yatanzwa kuti nhasi pari kupembererwa pane Chingaira Day. Changamire, ndinokugamuchirayo pachirongwa. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda nokusanganawo nemi pazuva ranhasi. Tinokutendai Changamire nehore. Changamire, ndinokugamuchirai zvekare pachirongwa. Changamire nyangombe. Tinotenda nezuva rakadai riri kutifadza, ratikurudzira riri kutipa usimbo hwedu kuti aiwa sekuru wachingaira anga ari munhu wehondo. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nhasi muri kungozvinzwira. Taakukumbira chifu wedu Chief Makoni kuti vambotitsanangurira kuti kana tiri kuti nhasi tiri paChingaira Day tiri kurevei uye zvakatanga sei kuti kuzova neChingaira Day. Zuva reChingaira Day izuva guru kune isu mhuri kwaMakoni uye neZimbabwe yese. Tinorangarira isu varungu vachiuya muno vachidzika Union Jack kana kuti mureza wavo panguva iyo yainzi Fort Salisbury. Vari kubva neSouth Africa. Varungu vakange varwa hondo nemabhunu eSouth Africa panguva iyo vachirwisana, vari kuda kuti vatore South Africa. Varungu vakakundwa nemabhuwa kana kuti mabhunu eSouth Africa. Naizvozvo wadzika Union Jack wakatanga kushaya zvombo nekuti mapoti akaita seDurban, mapoti akaita sePort Elizabeth, mapoti akaita seCape Town akange avharwa nemabhunu nekuti wakange wakundwa ikoko. Varungu wakaita chimbi kuti zvombo zvavo zvanga zvakupera. Toita sei? Mishonga yavo yanga yakupera, chikafu chavo chakange chakupera. Ndipo wakafunga kuti regai tivhure Beira Corridor nekuti ndo kwakange kwaane ruponeso rwavo. Naizvozvo wakatanga kuuya wachivhura nzira kuti wasvike kuBeira. Munoziva kuti tichibva muFort Salisbury kaunti yakunzi Harare izvozvizvi tinodarika nemarondera, tichizobva marondera touya topinda Rusape, topinda Mutare, taakuenda Chimoyo, zvakadaro Gondola, tichienda kusvika tasvika Beira. Naizvozvo vari kuti wavhure nzira iyoyo, tinoziva kuti wakatanga kurwiswa nana Mangwende, kuti wari mumarondera nana Soshe. Wachizouya muno wavhura bhesi ravo kana kuti Marusape neHeadlands. Chingaira ndo paakatanga paakawarwisa varungu nekuti akaziva kuti yatsika yamwa. Akanga ataurwa kuti varungu kana pawasvika havachabvi. Naizvozvo tinoona kuti sekutaura kwandaita kuti wakanga wasina zvombo, wasina chikafu, wasina mishonga, varungu wakashatirwa nekuti ndo pawakaona hondo yekutanga kuno kumaShonaland Rebellion. Ndo kwakaita hondo yekutanga. Chingaira ataura kuti hatikubvumiri, ibvai munyika mangu, handidi munhu muchena nekuti imi muri mharadzi dzewanhu. Naizvozvo wakaita mabhetro akati kuti avakarwisana naChingaira. Chingaira akavakurira bhetro yekutanga paHeadlands, akavakurira bhetro yechipiri akavakurira paGwindingo. Varungu ndo pavakazoita reinforcement yakabva kuBritain ikauya ichibva kuEngland, yakauya ine zvombo zvakanga zviri zvepamusoro mazuva ainzi ma7 pound hammer. Ndo pavakasvika ndokubatana nevatengesi
wakanga waripo. Dzimwe hama dzedu dzakatengesa vanachingaira ndokupuhwa information yekuti tingakwanise kukunda chingaira sei. Tinoziva kuti vatengesa tichizotarisa kana munhoroondo ndo tinozoona vakuzopuhwa kuita madzimambo emuno mamakoni. Kuburikidza neizvozvo wakapuhwa information ndokutanga kuchirwisa chingaira akazokundwa pagwindini. Naizvozvo akundwa chingaira akaitwa court martial ndokubva aurayiwa nedare iroro raakatongwa. Aurayiwa akapfurwa nefuti nemasoja aisvika about 10 to 15 ndokubva adimburwa musoro. Nhasi uno musoro wake uri Ngirandi, nekuti varungu vaiti pawaona munhu ane ukasha vaida kuongorora kuti pfungwa dzake dzakamira sei, uye wakanga waine marituals awaiita ekuti watitsikirire isu vanhu vatema. Naizvozvo tiri kuona kuti zuva iri ratiri kutaura naro ra26 September 1896 ndo musi wakaurawa chingaira. Naizvozvo zuva iri rinotikoshera nekuti chingaira ndiye akava gamba rekutanga muno muZimbabwe kuurayiwa. Mambo wekutanga akaurayiwa nevarungu aita rebellion kana kuti aramba utongi hwevarungu. Naizvozvo zuva iri rinotikoshera, rinotirangaridza nekuziva kuti nhaka yedu isu waungwe yakarwirwa nachingaira tinofanira kuti tiichengetedze, nekuti ndo nhaka yatakasiyirwa nemadzitateguru edu. Changamire, ndinokutendai nekutsanangura zvakajeka. Ndichida kuzombobvunza umwe mubvunzo mumwe chete kuti iwo sekuru chingaira ava sei nzvimbo ino yakazotsarurwa kuti pane dzimwe nzvimbo yakanzi tiri kuda kuitira mutambo uno panzvimbo ino? Ndingati kuuya kwatinoita panzvimbo ino iyi inzvimbo yedu yaiyera kubva pasi chigare. Tinodavira kuti kana muchirangarira nhoroondo yevarungu ndo yavaiuya vachiita mutambo wainzi Dingane Day, zuva ravairemekedza varungu rekukunda kwavakaita vanhu vatema. Vaiuya vachiita mutambo uno. Iyo nzvimbo ino yatiri panapa tikadzika kudzasi uko unotoona kuti pane gore rega rega ravaiuya vachiungana panapa, vaiuya vachiuraya vanhu vakawanda pano. Pakafira mhuri yeZimbabwe panapa panzvimbo ino. Ukatoenda munotondoona mastructures paiitwa guillotine kana kuti paiuya pachichekwa vanhu panzvimbo ino iyi, nekuti yanga iri nzvimbo yedu yaiyera, yanga ine uyeriswa hwedu. Naizvozvo tinouya pano tichirangarira gamba redu, nekuti ndo nzvimbo yedu yaiyera yawaiuya vanachingaira vachiuya vachiita mabira avo. Naizvozvo tsika iyoyo yakagara tichiita kubva pasi chigare. Hatina kungotanga isusu, asi madzitateguru edu aiuya achiita mitambo yavo. Varungu vachizviona izvozvo vakazouya vachiita Dingane Day yavo yavaitambira panapa, vachiuraya mombe, vachimwa doro, vachiuraya vanhu kuita kuti vatsipike matunhu edu emamakoni. Naizvozvo nzvimbo ino inotikoshera zvikurusa. Tinokutendai Changamire. Mubvunzo wangu wekupedzisira nemi ndingangobvunza kuti ivo vana vemaungwe kana vemakoni district vari kuzvigamuchira sei vakanzwa kuti kune chingaira day? Vari kuuya here neuwandu hwavo kuzouyawo kutsigira kana kuti vari kungouyawo vashoma vashoma? Tinodavira kuti makange muri panapa nezuro manheru panapa makaona kuti panga pakasviba kuti tsva, nemhuri ichifara, nekuti nyika yamakoni inobva kubva muchekeranwa kusvika kuna Odzi. Ndonzi nyika yamakoni yechipikirwa yemhuri yewaungwe
naizvozvo mhuri dzanga dzavanhu makazvionera mega. Ndodavira kuti makatora mapikicha muchiona uwandu hwevanhu kuti takati ine vanhu vaipfuura 1000 pano vachipembera usiku hwese, tichipembera, tichitamba, tichifara kuti aiwa chingaira ngewedu ranga riri gamba remagamba. Ndinokutendai Changamire nenguva yamanga munai. Muri yeZimbabwe muri kungozvinzwira apo tina Changamire Makoni vachititsanangurira zvine udzamu zvese zvizere zvamungada kuziva pamusoro pasekuru Chingaira. Takuenda pana nehoreka. Changamire, ndingakugamuchirai mune chino chirongwa. Mungakwanisawo here kutitsanangurirawo kana kungowedzerawo zviviri zvitatu pane zvataurwa naMambo Makoni? Aiwa, ndinogona kuvepo ndiine mazwi mashoma kwamuri, ndichirevera kuona kuti ndakutotsinira kune mazwi mazhinji anga vachitaura. Ini ndiri munhu sandini zingodo kana kuti amai vavo kana kuti sekuru vavo anove ndiye akabereka muswere azobereka vana vabereka Chingaira. Azviti mapanzwezesa ndo zvinondiita kuti ndiuye kuno, uyezve ndiri ini ndakapa muswere nyika ino, ndikamugovera nyika ino. Vazhinji vese vamuri kuona vakatozokwanisa kuuya vachipiwa na muswere, muzukuru tambira uyu, muzukuru tambira uyu, muzukuru tambira uyu, kuriko kuona kuti tigone kukomba nzvimbo yedu iyi tireko kukuvadzwa namabhuku. Saka mukati mekuvepo kwedu kuno takazokwanisika kunge taakurwa zvakare nePutukezi. Takarwa nePutukezi chaizvo, vana muswere vakarwa nePutukezi, nevana vake vana Muswati varwa nePutukezi. Inove ndo yakatanga ikakwanisika tikaikunda pamwe chete navazukuru vangu iva. Saka nekudarozvo ndo pakazoita ndima yekuona kuna kuti mabhunu apinde kunoku kuuya kuzorwisana nani nesu. Kazhinji panguva iyo vaitibata huranda wokukwanisa kutitora isisu vachienda kunotisenzesa kunze kwenyika. Anditi mabona vamwe vachibaya kuragidza kuchisidzira isu kuti tigone kuvatya kana vabva ikoko, nokuti vakanga vakasiyana nesu. Ndosaka taivadaidza kuti vasina mabvi kana vauya. Anditi tiri kunzwisana patiri kutaura. Saka ndiwo mazwi atinenge tichitaura nemhaka yekunokuona kuti kana taakuita izvi kwaive nedzimwe nzvimbo dzataikwanisa kunge tichiita miteuro yedu sezvatikuita izvi. Anditi mabona dzimwe dzacho takazozitadza kudziita pamusana pekunoona kuti varungu vakanga vakatitorera minda ipi izvozvo. Anditi mapanzwezi vachiita zvavo zvavaidi zvavaiita zvamanzwa mambo achitaura. Anditi mapanzwisisa. Saka ini savasekuru handigone kuregeza kumuteveredza, ndinoramba ndichimuteeredza kuti ndione kuona kuti vari kuita zviro kwazvo here zvaiitwa kare, nokuti nheketo dzakapera namabhunu, dzikapera namaBritish. Nhasi mese vanhu vatema mamaBritish, hapana achisiri mwana waJesu. Tikatsvaga mwana waNehoreka tinomushaya, tikatsvaga mwana wamuswere tinomushaya. Vangochiti Jesu, Jesu, naJesu, naJesu. Handiti mapanzwisisa. Ko naNehoreka zviri kuti, ko namuswere zviri kuti. Ndosaka takati aiwa uyai tiyeuke vakaurayiwa nehondo chindunduma, vakaurayiwa nehondo chingure, Samara chimurenga chanhasi chatazowina nacho nyika. Kunyange dai takawina nyika, asi hatinai kuvepo nekuteedzera zvaidiwa.
vabi vedu vakanga vari kugoko vakakurumidza kudyiwa najesu. Kana nemi hamuchisiri vana vedu, vavana vajesu. Izvozvi mukationa panzira apa munotirova zvekuti tu muchitaona vanhu vakapfeka zvinhu zvitema naakuda vanhu vakapfeka zvinhu zvichena. Handiti mapanzwizisi. Aiwa, kana muri vana vedu muri kutibvunza zuva ranhasi, ko chidzokerewo kwatirika tikuzive kuti maavana. Handindirozvo. Aiwa, ndinotenda muzukuru. Changamire neoreka, ndinokutendai nekutsanangura kwakajeka kuitira kuti vechidiki vachange vachiona vagonyatsa kuziva kuti takabva kupi uye tiri kuenda kupi. Ndinokutendai Changamire nekutsanangura kwakajeka. Changamire ndinokugashirai muchirongwa. Changamire Nyamombe ndinokugashiraiwo muchirongwa. Ndingakukumbirewo here zvishoma Changamire kuti mungotiwedzererawo kana kungotaurawo zviviri zvitatu pamusoro pezuva ratinaro nhasi raChingaira Day. Chokwadi ndinotenda zvikuru. Ini ndiri mwana wamambo Makore anova ndiye aitonge mabhunu akatitandanisa muno maakurima muno acheka auraya sekuru wangu Chingaira. Wakatora nenjere dzake, takaona mumusoro make imomo mune chimwe nenjere dzakadai dzinotirwisa zvakadai zvakakashamadza kuti azvazvinoona kupi azviona sei. Naizvozvo akarwisa mabhunu ese akati taakutora musoro wake toone pfungwa dzake. Nanhasi nemusoro wacho tiri kutouda, wakatorwa nemaBritish kuti uye because wachinawo wachikuitei nawo. Taakuda kuti watidzorere musoro waida wasekuru wedu, tirambe tichiita nzira dzedu dzechiwanhu dzatinoziva, nokuti titeedzere nzira dzavo dzavanoda iwo, because iwo waida kuti pamba ivhu redu irino wachiita zvavanoda naro, wachirarama naro, wachida goridhe riri muno. Nhasi uno taakuraya tichiungana takadaiwo, tiri kutochema nazvo, tiri kutokumbira kuti nhai sekuru Chingaira, musoro wenyu ngaudzoke, tinge tiinemi muchititungamirira. Handina mashoko akawanda mazhinji ataurwa nababa Makore. Ndinokutendai Changamire Nyamombe nekutsanangura kwenyu kuita kuti vechidiki vasingaziviwo history pavachaona pavachava nekudzidza nekuziva. Ndodzoka kwamuri Mambo Makore, mashoko enyu ekupedzisira amungasiyirawo mhuri yeZimbabwe. Ndinotaura kuti Chingaira ranga riri gamba, ndiye mambo wekutanga kuurayirwa ivhu munyika ino yeZimbabwe. Naizvozvo tinoshuvira kuti zuva iri raChingaira dai ranga raita state function inosapotwa nehurumende, kuita kuti hurumende igone kurikogonaiza basa rakaitwa naChingaira. Rataurwa kuti ndo hondo yechindunduma yakarwa nanaChingaira. Akanga ari general, dai ari mazuva anaya ndo anonzi mageneral. Chingaira anga ari general akakwanisa kuongorora hondo iyi yechindunduma, akabatana naMashaya Mombe, akabatana nana Mukwati, akabatana nana Mbuya Nehanda, wachironga kuti toita sei hondo iyi yakange kurwisa mabhunu akanga ari kuuya kuita kupamba nyika ino yeZimbabwe. Naizvozvo chishuvo changu ndechekuti dai zuva iri ranga riri zuva rinorecognizwa nehurumende, richiitwa state funded nehurumende, richiitwa Zimbabwe yese izive kuti gamba rokutanga kuurayirwa. Kana dai zuva iri raiitwa national event, daiti nekuti ndo pakatangira Chimurenga, kana kuti yatinoti Mashona rebellion yakatangwa naChingaira. Saka akatora basa guru rinoziva kuti the first cut is the deepest. Chingaira ndiye akarwe murwi wekutanga kurwisana nemabhunu kuno kuMashona.
Tangamire ndinokutendai vaduwa vatariri. Nhasi tiri pano paMount Shalom apo patine madzimambo, mambo Makoni, mambo Nehoreka nachifi Nyamombe, patiri pamwe chete kupemberera zuva rakaurayiwa Sekuru Chingaira. Muri yeZimbabwe kuda kuti muzive zvakawanda zvizhinji tinosangana paNhimbe FM. Ndinokutendai madzimambo.